ndinonzi Faith Nyangani, ndogara muno matunhu eMuchadzi village wadictate. Vakomana ava taishandidzana navo zvakanaka. Tangotofonerwawo kuma9 zvichinzi wanafa. Gare wechi2, wechi3, wechi4. Sokuti patamuka makuseni tichinzwa shoko iri tarwadziwa zvisingaiti nekuti taitamba nawo tachizouya tichida kuona kuti zvafamba sei. Tangoratidzwa chigavakava chacho ichocho. Tichinzi pane mukomana akauya panapa ane 1 week auya aitogarawo kuChipinge achiuya kuzoshandidzana nevakomana vanga vari panapa. Saka akati ini ndine mazvikokota ndauya vese vanoda kurapwa. Uyai ndimurape. Mushonga uri pano, chiremba pano. Abva atanga kuita mesi dzake dzekubhoirisa mushonga iwoyo. Auya nemushonga iwoyo akatanga kumwa iye waita. Achipedza achipa vamwe vaya iye ndiye akatanga kufa. Apa vamwe vachiteera. Pane vamwe vaitoda kutomwa vakati sisi tozouya mangwana zvekuti dai raini rese riine vanhu vakatofa, vamwe vakatopromisa kuti aiwe zvawaita tazviona asi mangwana tichaita tomwa. Saka tine kurwadziwa kwakanyanya nekuti hasa zvamboitika kuti vanhu 4 vanofa one time. Ini ndinoitwa Obed Tavarwisa. Kunonzi kwaChiyadzwa. Kunonzi Beterine. Ndiachizvishadza. Kunokurukuzwa. Kunogwechwa. Zvatinogwecha kuno titsvaga diamond kutsvaga kurarama nekuraramisa dzimhuri. Saka pakati peboka randinoshanda pakati pevamwe vandinoshanda navo pana akauya manje achibva kuChipinge kumusha kwake. Joseph Mulambo muchinda yeye akatsvaga guchu mushonga pachibhoyi unoshandiswa kucleana system dzemuviri wemunhu. Saka akanotsvaga ega guchu iri. Ini ndine zvandaitoitawo zvekubatanidza kuti vanhu tikwanise kudya chikafu nekuti ufu hwanga watipera manhero acho. Saka kwakurumhanya kunoti ufu hwehudi huvepo tione kuita se kudya. Handiti. Saka iye ndo pakanouya neguchu rake. Ndichinosvika pamba iye apo. Chinhu chandakaona chiri mugaba. Chinhu chandakaona ndikaziva igavakava. Rimwe gavakava riya kuchirungu ndofunga ndo ramunoti aloe vera. Saka pamagavakava pane rinodyiwa riri right, kune riri poisonous. Saka ndinoona sekuti iye akaita mistake yekutora risiriro aiti ndiro. Saka achibva kwakuzvitemera mugaba, atemera mugaba kwakubhoila. Zvabhoila vanhu nokuziva ari munhu anosimbogadzira maguchu nechemumashure, vanhu vaitodya vachidi vaitoita bho vaitorarama. Vakatoita kutoti nditotangaini but yakamboti misi yakati mirai zvite sekuti pore nditangaini kumwa semunhu agadzira zvinhu. Saka atomwa vamwe vese kwazonotera kuita sei kumwa guchu rakamwiwa ne5 ka1 vachiteedzana kudai imwe ndimo wechi6 akatozouya kubva pamba pandandamboenda sepapapo. Ndiye akatozouya akati kwakomana sei ndanzwa kuti kuno mukomana agadzira chinhu chakanaka. Hachina kunge chakadi chakanaka. Vanhu vari kuona varotaura kuti harizi guchu as usual sekuziva kwatinoita maguchu. Anga asati akambobika nekutanga ni 4 days auya uno. Asi kumwa kwaita aiti ndere bonde. Mukadzi wacho wenumber 2 aifonera kumba akafona tiri kujenani mumunda tichitoshanda achinzi unoda kuti ndirarame seiko zvauri ikoko uye akauno kunoti ndorarama sei kubva riini nani iyo kabva ati no ina ndiwifu yako iwo huya kupi kuno. Saka kuzotora mushonga wekuti vaida kusuka system ndokutaura kwakaita. Saka it for the end ndo yakazobudisa izvi. Asi kuita kwavo kundochera kwavo mushonga ati hakuna wakaenda nawo, hakuna wakaona kuti wakachiripi. Pakuzokachwa ini ndandisipo, vanga varipo asi nangu ndandisipo pawakakachwa ndakasvika wamubhoila wakutodi wakupata but wakatanga uri wegreen kwazoita brown. Ichosvika panapa ini ndakasvika vakomana vakagara pamoto mudharandende naiye wacho wakabva naye munun'una wake iye achitokurunga mupoto achitorikurunga kurigadzira. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti ndichodaro ndichisvika pano ndakasvika zvapamoto
ndobva ndatumwa nababa wana kumusoro kundotora chitini chekuisira ufu nemabhatiri etochi. Ndakaenda kuya ndobva ndanotora ndobva ndadzoka. Pandakadzoka kunoko ndakasvika inini ndakatasa muchirugu chembudzi ndichiona mbudzi musina. Ndobva ndabvunza ndikati mbudzi dziri kupi, ndobva ndashandisa mabhatiri andakabva nawo kundotora mbudzi kwamaifatso kumashopu dzemavharanda nekuti mvura yainaya. Saka zvadaro pandakadzoka ini ndakatosvika Varume baba wana vachiopedzisa kapu yekupedzisira. Vamwe vese vanga vatomwa kudhara. Asi wandakaona ndi baba Agape nababa wana. Baba wana vakaisa kapu pamuromo. Vaisa kapu pamuromo. Vakati mweka vachodheura yanga yechitubu. Zvikanzi kuinda warasirei, akabvunzwa neiye akabikawo. Kanzi warasirei, zvikanzi ndarasa nekuda kukutipa zvepasi zvacho. Zvikanzi aiwa zvepasi zvacho ndo zvinotorapa. Ndo zvakatonaka zvai zvinotonaka. Handi saka warasirei, vataona yakangozwa wagara pasi. Handi vamwe vese handina kuona kumwa kwavakaita. Zvadaro wakangotanga kuti no ndisumudzei panakagara. Kabva asumudzwa nevakamusumudza nekuti ndaitoita madhiri ekubika. Anga atoti Simba auri deri. Ndikati ndinorida bva ndozorova ndapedza kubika nekuti ndindaifambira nyaya dzekubika. Ndindaitobika sadza. Saka ndichosvika ndichitotanga kubika sadza rangu. Ndakatanga kubika sadza. Ndobika muriwo. Pandakati ndokubika muriwo, kwakutotanga munhu wati ndisumudzei, ndobva asumudza ndobva atoita pavharanda. Saka ndidirei bhaketi remvura. Ruchuya akadirwa panapa. Ndichichuruka pasi bhaketi. Achipedza kudaro akati torai bhegi rangu momba secho ichouya kanzingatsveta achibva atsikira nemusoro kudai akangotanga kugwina handi achigwina kudaro akabva ataura kuti ndara ndende huyai pano ndibatei. Akabva abatwa ndobva asumudzwa ndobva adonha negotsi kuti gu. Achipedza kudaro akati kumadziro kwati kugara akatarisa kumavirira. Zvadaro inini ndakabva ndamhanya kwamarongo kuti ndindotaura kuti ndozvaitika pano. Ndichomhanya paipai ndakandosvika vamarongo vanga vatovata. Ndichivamutsa ndakazoya ndakadai musha rape. Patakasvika panapa ndakatosvikawo munhu wabva waenda. Wakabika uyu Joseph. Akazoti nini kuna mudhara ndiendo ouya akati no kati Simba wamwa here iwe nekuti wanga asati vamwe. Ndobva ndati handisati. Ndandinofungidzire kuti ndichamwa ndapedza kubika. Handi asi nezvozoita izvo onai mukomana uyu baba wana wanga atosumudzwa vakatotsvetwa pasi. Ona izvovoita izvo. Handi tozomwa mangwana tamboona kuti vavata sei. Handi tichopedza kutaura izvozvo baba Agape vakabva kumusoro nevana vavo tu vakauya navo vabva vagara pasi. Ndobva vapinda mumba vane kapu. Ndobva vatora ndobva vadira. Ndokubva vamwe. Ndobva vadzokera futi. Ndobva vandochera ndokubva vamwe. Ndobva vagara kusadhiroku pachisilabho ichi. Ndobva vati Agape uya pano. Inda kumoto. Inda panhamba plates idzo. Ndobva kafamba kachienda. Zvikanzi famba uende. Kanzi baba muri kunditi famba uende. Kunei zvikanzi famba mhani uende. Ndiri kukuudza kuti kudi hakuna chiriko mota yabva kurira izvezvi. Ndiyo uri kuti kabva kaenda. Saka kakati kachinosvika kaenda katasa kaenda nenhandashure. Kachidzoka kakanzi tarisa uno. Nditarise usanyara. Kabva kavatarisa tochiyai kuyai panapa. Kachofamba kusvika apo pane murume. Handi kubva kuzvikanzi alright chigara kabva kagara kachibva katambidzwa mwana. Katambidzwa mwana Agape kaya kabva kagara pasi. Baba Agape vakati uri kuona here kuti maziso emwana atsuka. Vese vakati ashuwa atsuka maziso akamwana maziso emunhu akatsuka. Ikamwana ikako kuti ndomaonera vanga hodi. Voita senge vanga nga vatodhako. Saka vakatobva vachitodi vachitodzadzarika nepano vachitofambisa kuenda kumba kwavo. Saka vachiodaro manje baba taona tatovaisa barobhi wakatapasa chibhoso wakagara wakatodai so. Handi sadza ndatopedza kubika paya. Uyu mukomana waye akatanga kufa kushaika anga atomboja sadza asi akazoromera kwakuzowedzera kumupaka. Handi kumupaka but zvakamukurira. Tikaponesa baba taona ndisingazoziva pamvura yavaimwa mvura chinzi mwa mvura vamwe vairamba robhi vakaramba vachionzi aiti aiwa kani chimbomirai. Asi vamwe akamwa chesa maoko mukanwa achirutsa ndobva vazomwiswa ndoyo. Asi chibhoso ndakamwiswa ndoyo but kuti arutse akadai aidai so chikonewa kuti ase mukanwa muromo aikonewa. Handi ndobva vangonzi vanhu ngasumudza vese mota. Ndakamhanya pamushaura apa ndichindotsvaga mota. 82 inini namudhara ndende tisina kuzomwa asi 6 vakanga. Ini ndonzi cheri chibandoni. Nene zoro zvekuma 66 abiri kuna kupaibi kwa kutura ngekubi isa kuma wakadzira kuno kachita kuda kukwadura kire mbanje ndo pakasangana nezvizvo
akatodzika akabata mwana kwachidzora mwana swadzibate mwana ndida umbonodhaka ndizvo zvada umbono wangu radhaka ungusa so indikatomwana mtatikoma kurega mwana kuti mwana toenda kubasa toda mukoma 3 amuzodhakwere mukatadza kumuka kwanguta ndinomuka ndiri fiti wachingodzika kuno kwachingoti 1 cup iye akachinda 1 cup achingosvika kumbo kwa anomborara zve 13 minutes angatoguka guka zvese achitsipa kwa chitogumutosara mukawatotyoka wakasvika mumotikari kuchipatara pana kuti ini ndinonzi netimu yambo ndinogara kuchipinge ndini ndiri muning'ina anonzi Jose azi akabike mushonga iwo wakazomwa neyo ava akazosvika asi ini mazire ndomuita nekuti ini ndasaitoziva kuti anodi anogadzira mushonga iyi ndomasire ndosvita because ini ndogara kujopa kuchipinge iye waigara kuchanganda saka paakauya kuchipinge kugara kwatiri kugara kumusha ndopaakatouya kubasa ndopanditozwawo kuti chi mufana kuwasha tiri pamba paitogara chiendobasa ndopakati kuchura Kongo.